Hello, hey people. Who is saying? Hey people. Hello. She say. Hi, uchone, anzi uchone njani? Nyaphila. Abantu ndozandataura ndichiita iri ndo Olivier Shava, tarisai moyo, Rutendo Benjamin, Tanya kuzvidza, Anna Sibanda, Lauren Mugariri, Velile Ncure, Grace Nyengera, Beatrice Shoko, Zviri Seisei, Nyasha Mutuvi, Emily Komuti, Nesi Sibanda, Erika Zemura, Zviri Sei, Priska Jaricha, Virginia Chiwaya, Shelly Takawira, Gloria Masiam, Grace Nyengera, Zviri Sei, DQ Dlamini, Rumbi Musiwa, Flavia Munangu, Zviri Sei, amanyama comments, Tumelo Moyo, Blessed Bangani, Noxi Blabla, Betty Chiangwa, Messi Chikawa, Tendero Mukunga, Fortunate Saurombe, hey, Zviri Sei classmate, Nyari Nemba Ware, Tafazwa Maminingo, Molini Gotom, Matilda Kanyuchi, Anna Dembo, Loveness Chakore Karutendo, Magumbo Chitova, Clementina Sibanda, Clover Maita Kanengoni, Netsairu Swam, Locadia Signoro, Faith Chiwara, Tombekile Jeki Muzenda, Mashu Story, Technique Shamyarira, Nesi Sibanda, Emily Yandamurisa, Patience Makando, Grace Mapanzure, Winmore Matanire. Let me see. Kumanya mavarikira Linda Murimo ndakumhorosa kaivi. Zviro Benjamin, yes. Linia Masengwe, Domboshava Spiwe Mo Mapuranga, Shelter Sima Audrey, Sara Tiera, Makanaka Sora, Winmore Matanire, yes. PT Niki Kwashirai, Patience Maudi, Amos Gumi, muzukuru waVhero, Matilda Kanyuchi, Shalon Mahachi, Sean Chizi, Tombekile Mzenda Yesa Kumorisa, Olivia Shawa, Tanaka Muganu, Aisha Dube, Mai Paida, Julie Karinga, Patience Walemba, Nesisibanda, Fortunate Nduru, Tarisaya Kashumba, Loveness Manakira, Bau, Kundu, Clara Duza, Nqolile Sukholuhle Sakunara, Audrey Sandal Morisa, Bridget Mupingo, Wilbert Nkala, Faith Chiwana, Memory Nyakarenga, Fortune Kapasule, Nyasha Mutuyes, Bimbai Chidakwa, Perpetual Shinga, Primrose Chagwedera, Lauren Mawanza, Nitsai Mapira, Perpetual Shinga, Bimbai Nashe, Mary Makero. Could he say, because a few seconds, Sister Tender Loveness, could he say, Perseverance Bikiwa, Prayer Mujuru, 5 minutes is Zakwana, 5 minutes Zakwana. Tangonya yangu manje. Story time yangu yanasi from airport yangu. First time yangu ndichikwira ndege. Ndizama ndikaita.
This is usual disclaimer. Ndisandaenda mberi disclaimer nyaya dzangu dzandiri kutaura ipersonal life story dzangu dzandinenge ndichiita. Ndiprefer kuisa zvangu vamwe vanhu vanenge vari kana kuti hama dzangu kana kuti ndoprefer kutaura kunyanya zvangu inini. Number 2, hapana zvadziri kundiita right now, dzingoriwo nyaya tichitandara ndichingokudzaiwo madhirama angu handitya muchizivawo more about me. Finally, the reason why ndiri kumadzokorodza kuno kuti kambomaita kuYouTube, but I'm actually repeating my stories because some people were actually taking my stories vachimapidigudza vachinyora zvavainyora. So that's the reason why I came on Facebook to repeat all my story times, because I'm not ashamed of anything. Anyway, continuation yangu zuro takasema kuti tata pa airport. Handira kuziva kuti pa-airport paya pane kunonzi check in. I didn't know about that. Tasvika tagara paya papatoroona mumwe mafamilies anga aripo uku ndikunze kgs atisi kuziva. Tikuona vanhu vane mamonaki, vamwe akarepewa marepewa vakapila maplastic aya. Tichibva ipapo vamwe vari kuita zvokunda kundoyeresa. Panenge pane zvinoyereswa zvimakgs zviya zviyaka ini handida kuziva. Ndobva shamwari yangu nayo sagura wangu so ndobva ati handi apo sasta wangu ini anonzi Shero. Ndobati handi apapo toendawo tindoyeresa ipapo taenda papa taikira svika makg akawandisa. Ina nhauziva kuti kana kuti iri Emirates ine makg ayo, Fly Africa ine makg ayo, handina kuzviziva zvese izvozvo. Taenda paya tadero tabva paya ndatanga kudakusira zvimwe zvinhu. Akanzi aiwa chingoenda nazvo. Taenda paya kunzi apo ndo pari kuenda vanhu. Ndaenda paya ndangondoteverawo muraini meya ndasiya monaki ukuka. Ndasiya monaki kusire uku rine vanhu. Tikati rega ndinde sezvatinoita zviya zvakunotenga bhazi kuti tiketi rangu ndozondotora bheke rangu ndondopinda naroko. Ndozvandakaita. Ndasiya bheke uku rina mai nababa neuyu nikirikini nevanhu ndandinavo nemabrothers angu ndandinavo ikoko neshamwari yangu. Taenda papi? Taenda panikirikini paya tasvika pa-airport paya ndikutoda pa-check-in yacho iyoyo. But tiri apa pamanje ndakasvikawo pane vamwe vanhu vachinzi vaida ma-refunds, but I don't know kuti nekuda kwei vaida ma-refunds. Handizivi kuti yaiva nhau yechiyoyo nokuti hamene ndofunga pane maflights angambonzi akanzelewa here. Ina nhauziva kuti kana kuti an issue yekuti flight inogona kungonzi nhasi hakuna flight iyoyo. I didn't know. Ndangoenda paya ndangoteverera nevanhu vaya. Ndaenda paya mai mwana. Svika paya kanzi chaka chacho ndapa zvese. Blanda ndakati I think pakutora ma-files angu nema-envelope aiva nezvinhu. Ndakatora wrong envelope. Ndokusiya envelope yanga ine ma-acceptance letter angu ekuchikoro. Ndakatoisiya ndofunga itori pamubhedha pamai vangu paya ndobva ndakasiya. Ndokutora imwewo envelope yanga ine zvimwewo zvainga ina. Ndakatora hangu ma-certificates but nechimwe chimepu changa ndatoprinta like the previous day. Chimepu chekunzi hanzi ukasvika pa-airport mepu yako inenge iri apapa uchafamba uchienda uku ndo chanda ndaprinta chete. Nefone number dzanga dziripa pachimepu ichocho dzanzaiswa nanhu kuchikoro. Asi acceptance letter ndakakanganwa kumba. Handina kuziva kuti musoro ipapo tiri pa-airport tiri kutora mapicture edu tiri kuita sei zvese. Vatoti chipinda ko bheke riripi kucheka ini nechii. Ndikati bheke rangu mabheke angu ariko ndonotora zvikanzi aiwa mabheke ngauye kuno. Mabheke aya ndobva nebheke rangu kupikwa ndandikuya kubheke ndobva raitwa zvarakaitwa. Ina nhauziva kuti vaiti chii zvavaiita paya. Ndamira paya ndamirira bheke rangu kuti ndichiriona kati dai kuda ndonorinonga pariri kudai nechinhu chacho chinenge chichifamba chidai chemushini chiya kandi ndondotorera kuseri ikokoko koda rinenge radii handimirira panhu paya. Bheke riya indi kutoti chiye chachinodaiwo so ndichitoti ndichipuhwa ekira yangu painonzi ekira uchibva ipapo woenda pane umwe uya vachicheka kuti tione kuti zvaitwa here zvaita zvacho. Ndiri kubva paya mai mwana tiri kudai ndikati ko bheke rangu riripi. Zvikanzi bheke rako uchadii uchandoritora kuSouth Africa. Ini ndotanga kufunga kuti bheke rangu ndogonoritora kuSouth Africa sei. Handiti tiri kuenda kuseri ukuku. Asi vamwe ndiri kuona kunga nezvibheke zvitoko zvezvo zvimahand luggage vanga vanazvo vachienda nazvo. Tikati ko vamwe vane mabheke avo vanawo ini rangu riripi. Chindipai bheke rangu ndinde nazvo. Zvikanzi aiwa ikoko ukuku vachasvika. Because ndaifunga manje kuti chimuchini ichi ndo chazongodai mabheke aintepi. Aintepi mabheke iwaya nekuti azongodisappear paangoinda achindorohwa nechimukati kudai somu angozoinda. Aintepi kwainda mabheke acho achinzi unonomatorera kuSouth Africa. Zvoriva here guys. Ndotanga kufunga kuti saka zvoriva here kuti mabheke aya
achaendawo neimwe zhira inchakwira ndege mabheke achativira neimwe zhira atoenda naipapa kuti atopreswa button rekuti atova kuSouth Africa right now. I don't know chii chiri kuitika. Ndabva ndaconfused kapepe pakufamba manje ndokusangana nemumwewo waifamba umwe kuseri kuya manje pakutofamba ndaingotevera ka chiti tiri kuindepi chikanzi tiri kuenda kunokwira ndege kasi kangu kunokwira nonzi chii ndikanzi Fly African kati tasangana nemumwe mufesi nemumwe amene nechimwe chibhebhi changa chitoriwo muslay queen anga akatopfeka kaskin tight kake nekangu kakangovhara apa chete apa nyama dzake dzese wakabudisa pashi anga ari muslay queen musikana iye zvake ajealous down I'm going to London. Atasingatomboyatso kunzwa kuti ari kuti chii saka ndokuda waindokonekta kubva muZimbabwe achitokonekta ndobva neflight yake from South Africa kuLondon anga asingatonyanyi kuti azokutotaura zvakaitotaura nemufesi uyu now that nai munoindepi zvikanzi tiri kuenda kweke ndikati ndinoda kundokwirawo ndege yakadaiwo saka tiri kuenda kupi kwachoni ndasivei kuti unenge uchingofamba uchindotevera kusvika wasvika downstairs muya ndombo ndogara ndikazitoma tiri kutogara muya ndagara pepe situation yacho zvaitochinja uku kwakangodai kwakangoita seground kuda kana ndege yacho iripi ndege kandigeti ndikatika ndege yacho iripi ichabvako paichabva ichauya ipapa ndikati alright no problem tagara pagram downstairs muya pamacheya ini ndikatirege nditaure nyaya navamwe vanhu tasina mbonyanya kuwanda zvedu pa tasisama kuti uyu haasi kutaurika naye uyu wacho ari kuti kupinda kuLondon uyu ndiye kutombotaurika naye akaita mufesi uyo wanga achitaura kudai kuti vaichechana ipapo ndatoti tikanzi wo first time yako kufly ndikati first time yangu imukuindepi kana ndikuenda kuSouth Africa ngondokomagara kanzi saka maregere kutora ini manje ndikati saka maregere kutora bhasi rekuenda kuSouth Africa pane kuya kusitora ndege hazvidiwi here zvendege ndini manje paairport ndikubvunza munhu izvozvo kuti madii manotora Intercape ndege zvikanzi no ndege iri fast because within 2 minutes ndatosvika ndakutosira zvangu ndakutoita kana kutoenda kubasa kutobva kuno ndichitosvika ndogona kutodi ndichitoinda ndichitoenda kubasa ndogona kutodiro futi hazvina kushata tatotanga kubvunza saka munogarepi watogara kuSenton kana sikatori chimunhu iye mani ndikati kosaka kumabheke enyu aripi mamwe acho ndakuona mune chibheke chenyu ko mamwe acho zvanzi ndine ichi chete handina hangu zvakawanda ndikati saka ini bheke rangu ndanzi ndinonosangana naro kuSouth Africa ndondorionepi bheke rangu zvikanzi unoriona don't worry ndikati zvina kushata nekuti ndanzifunga kuti kune kuseni chamaona kuti mabheke achona achitolodwa achitonzi achitoiswa zvinenge zvikwambepe mumabhazi tichiona achiiswa mabhuti saka mabheke acho ndazifunga kuti pangu kuseri kuno tichanopapo kudai munhu wopinda nebheke rako mukati mendege ndozvandaifunga zvikanzi aiwa ainda kundoekera izvozvo zviya zvinenge zvichifamba nemabheke zviya zvondoisa mundege ndo pavainda kundozviita ndikati saka kana vainda kundozviita vari kusira kupi uyezve vachazoziva kuti bheke rangu inini nderiri sei ko rikabiwa hani ndege inenge ine vanhu vakawanda saka bheke rangu ko ndikashayiwa ini vanhu vese vatora mabheke angu zvikanzi kana uchatoriona tikasika ndozondoriona kupi ndo yanga imwe stress yangu kuti bheke rangu ndozondoriona kupi handiti ndikati kuminaika don't worry ndichakuratidza padi pauchandoriona ndikati no problem because apana ndakutsvaga kuti ndiani mumwe ungandibatsira saka manje ndikirikini pakupinda pepe patenzi pacho chindamundopinda tikabva tabuda tikabva tatanga kukwira masiteps ikaendege ndini manje ndichikwira ndichitaza bva tati dhumadhuma nemumwe musikana unfortunately musikana wega handinyatsi kuziva kuti wainzani asi ndakamuziva kuti musikana iye waiva mujunior kwandiri tiri pamonash ndati fesi ndaiziva iyi musikana uyu wanga ari mujunior kwandiri uyu ndobva ndamuona achipinda achitopinda mukati mendege mene but musikana ndamuziva chete angati alright no problem wagara pepe ndamuchiba futi ndikati ndamuziva but handichazi kuti unonzani tapinda pepe wadii musikana uya watoningirikina wakakaita saladi watoningirikina pepe pakubuda tasvika kuSouth Africa tikangoti gare indatifunga kuti tasvika pepe ati panonzi munopuwa zvipepe zvekuzonzi unodawo so kana mwoyo wamira kudai ndozvandaifunga ndokutora inini manje ndokutora chienvelope changu ndokubva ndatochisa apa pamuromo ndokutotanga kutoti ndigadzirire kuti tapuwirwe there is a reason why vatipa chipepe ichochi zvikanzi inoisa apa pamuromo ndakubva ndatoisa pamuromo chipi chirekera cheche chibheke chechi chonzi
envelope cheche chokuti kana moyo wako ukamira unoisira imomomo ndochandakabva ngatanzi unoisa pamuromo kudai kuitira kuti pakusimuka sezvo first time yako ndaitotsvagwa kamu first time ndaisa pepe green ini ndaifunga kuti paunoda futi kundogara mundege muya muya wandachitaura naye muzasi umu togona unogarisana pasaidi nepasaidi ndozvandaifunga kuti tati tisifambidzana tese tichitaurana pasesapo iwe uchigarapo kanzi aiwa tione tiketi rako ndamupa tiketi reriye toda kutogara kabadi nawo toda kutogara padi nawo kuitira kuti ndisadi sazorashika pakudzika paipe vanondiradza kune bheke rangu zvikanzi aiwa tiketi nhamba rangu rinonzi let's say for example 16A tione rako iwe taona pepe rakanzi 24 kana kuti B ndikati saka tikanzi chiende ndinokuratidza kuna siti rako rauri kugara kati alright ndafamba paya ndikutevera kuti vaive ndainda ndandogara pa20B hepanaipa kuti kuisa iyoyo yasiti yekera bheuti iyoyo yaya chibheuti chiya guys ndofamba ndege yakatombosimuka ini ndichikonyiwa kuchisunga chinhu chiya ndandiri ndoga pa24 pachona hakuna mumwe munhu ariko uku kuwindo kwakusina uku kumwe kwakusina ndanga ndiri 1 out kudai ndatarisa opposite kusaidi kumwe kwacho kwandiri hakuna uriko unokwatokwanisa kubvunza kuti nai veduwe ndochiisa sei chinhu ichi chovhurwa sei chekera chacho chocho chekuti unozvikochekera pauyu pako pepe pawest handigoni tikati no zvokwadi wekera hausi kureva nhema nzi hausi kureva nhema I think itori problem handitozivi kuti nekuda kwezvakatanga kuita 2 months ago zvezvo zvokuti ti vamwe vanhu vatooni ndakabvunzwa nevamwe vanhu kuti sei tisiri kuona saka handitoziviwo sori ako even kuti maclips kwangu vanhu vazhinji vanototi hatisi kuona ukaposta chozva zvokutogugula saka handizivi kuti nekuda kwei sori kutongogugula guys kakuda kuona maclips zvakatanga 2 months ago zvekungoti zvonini nyange ndikaposta vanhu vazviona handizivi kuti nei anyway continue nenyaya yangu pepe ini ndati chitambo cheche zvikanzi unofanira kudaiwo so unokunguruka unoinjepi kwaunoenda ikadaiwo ndege yakadai ichiita mudenga kudai indayekera pepe ndikati zinondoita sei ndikati ndakusunga ini ndotora chiyekera ichi zvandikabva ndaitaka ndakatora chekusitire rimwe uriro ndikuti handiri ndoga ndokubva ndazama kuda kusunganidza uyu uya uyo unofamba achidai achita saka wanga asati asvika kwandiri ini ndakatya kumubvunza kuti naimwe chinoitwa sei chinhu ichi pakuzodidi gozi painozosimuka pemanenge azogarawo ini ndiri kutatarikana nacho ndiri kudidi ndobva azodii saka I think pazvakazoitika pepe ndopa kuti akazouya ndofunga chasa ndobva atoti aiwa asi andikwisiri ndobva ndisunga kudai hepanoi futi pakunodzaka vanhu handauziva kuti tatosvika peduwe pakangonditira apa 1 minute iyo ndisati ndatobonzwa kuti ndege yacho inonaka sei ndakutonzi tatosvika vanenge vachitaura we now in South Africa ladies and gentlemen thank you for traveling with us vachitaura nechirungu chiya hey ndadero pepe ndanhingirikina ndobva ndati even payakudzika futi kudaiwo soka yakunzi yakunolenda handinonzi yekera kochekerai futi pepe azikoretakira ichi futi pepe inachizi kuti handina kuzochibvisa because ndakazosvika nacho chakadero asi pakulenda pepe atalenda uchitekenyedzwa uchiitwa sei uchiita sei wakagara pepe right asvika ndo airport yacho aratambo iyoyi tasingaizivi asvika aratambo paya ini ndatofunga kuti pandosvika aratambo kudave munomu vemundege vachandondiudza kuti chiinda mune next ndege iyai guys hapana zvandaiziva I didn't know anything ndobva ndadii pepe pakundochibvisa kudai kuchisunungura kudaiwo so asikagoni kusoti ndochikochokorana sei kuchibvisa pauyu pacho pachacha ndaiswa nauya uya ndakatomira ndikati nanzi kuti ndikuchikonyiwa kuita sei kuchibvisa ndobva azoya ndobva ndii handitombozwi kuti waichivhomora sei ndobva chavhomoka tabuda pepe ndingotevera gunda musaira navo vanhu vaiva igunda musaira ndaita gunda musaira vaiva ndichitevera nevanhu vaiva ndondaona kuti bhudhi vaiva yaka vanenge vakutofambisa vachitotevera futi chi ndoga chimoko chavo chirege ndise titsvage musikana uya wandamboona kuti unenge waidza kumuonachi chifamba ndiri ndobva ndati kana too late no dati musikana iyo yes
ndakatoenda kwaari ndikati naye musikana yomhoro kanzi yese zviri sei pepe anga asikatoshaini musikana iyi waidza kumuona zviri kanzi ndidza kumuona zviri ndikati ndokuziva but ndakanga kuti wainza nezita rako but inonga wanga ari mujunior kwandiri kanzi ndikati ifirst ndoba ndakabva ndamudza chokwadi ndikati inini ifirst time yangu kuti sei kufly saka ndanzwa kuti mabheke edu tinomawana kuno mabheke acho tinomawana ndipo handisi kuziva kuti ndonomawana kupi mabheke aya Kanza don't worry handi ndokuenda kupi bana ndokuenda ku Thailand kanza handi ndokuradza kunoona mabheke ako musikana ndi akatozondibatsira ndobva asi musikana wanga sina bheke luggage yake iyo indazoziva kuti patinobva pepe kubva ku chanosvika tinoenda pane paekera pepe uchidhindirwa unzwa wapinda nemuta South Africa hana uzviziva musikana ndiwo wandototevera kuti akanditi tinofanira tatanga taenda nepapapa waenda apa iwa uchabudi ini ndichazonobuda ndoita exit asi iwa ubudi saka chienda nepapapa waenda nepapapa musikana wakandibatsira iye pasina musikana iye handizivi kuti danda yakatosiwa nendege musikana iye ndokubva taenda kunotsvaga bheke ini mabheke aya asvika akafanana mabheke akafanana aya ina ndichazi kuti rangu riri papi ndareva nhema nekuti akafanana inini kuti ndizive kuti rangu ndandakaridhinda zita guys ndanga ndakarinyora kuti Shero Njipomanjira kuritenderedza rose kudayo ndakanyora kuti Shero Njipo nemighty mark yanga iri yeblue rakatiba because monaki ranga regrega ndakanyatsa kudhinda kudayo ndichita kudzokorodza kuti kutenderedza monaki rese rakati Shero Njipomanjira ndakaridhinda monaki rangu iroro pandakariti iro ndikati iro ndio rakanzi Shero Njipomanjira ndio monaki rangu iroro guys ndobva ndatasa vanhu vese kuna wani munhu akanyora zita rake kuti Shero Njipomanjira kana ndikaenda mutegi vanhu vanozoziva sei kuti ndiwo monaki rangu hi Mark, this guy is from the Philippines, he's here in Thailand. Hi Mark, long time. Anyway, ndadi pepe ndanankrana iwe Mark wauya panapa uchatozopinda futi imwe story time takutaura nyaya yemuThailand uchapinda zvake unfortunately anenge asinganzwi Shona ndiye chichitotaura ndokuti inaki ikatagwa neShona ndikataura nechirungu hazozvihwi mwana manje ndinenge ndakuchivhuna but anyway continuation ndadi pepe ndapuwa monaki rangu manje pepe nemusikana yataritora zvikanzi tione flight tione tiketi rako ndamupa tiketi pepe tatanga kumanya tiri kutsvaga tiri kukwira tiri kuenda nekudzika apa mind you chirungu chacho ndaichitya kutaura kuti hello how are you ndaitotya ndosvika handimbodi kureva nhema ndaitya ndokubva ndokubva uyu musikana ndio wanditi handipazivi paOR tangu handipazivi ndiri kungotevera uyu musikana uya ndichingoti akaenda kumusoro tonzikwira nepapapa tokwirawo nepapo ndichiinda naike tichingoti saka todi don't worry gatindo ndokubva tazoona pane Emirates pepe pachoni pataitsvaga pepe ndobva tadirectwa nemumwe mufesi wemuSouth Africa emo vaya vanenge vachifamba nezvitirori wati vanerafuka vanenge vachifamba nezvitirori zvezve zvanzi munonipa mari tikakuradzai kune zvimwe zvamuri kubvunza because tatamubvunza zvakawanda ndobva ati ngati hatisibhadhari handi totsvaga tega kwati kuda kutsvaga tainda panhigirikini paEmirates pepe hepanoidhirama guys Emirates vanhu vekuEmirates vekuSouth Africa vakandibata ngwiju paiva vanenge vari kwekutanga kuya atombozoti vanonzi machii vanhu ivavavo vanenge havatombori haindi kuya kunenge kune vanhu vanekuita check in asi vaida kundirambidza kuti ndinoita check in inini ndobva vati tione passport yavo bva ndavaratidza zvikanzi tione visa rako bva ndavati iri visa handiti zvikanzi tione tiketi bva ndavati iri tiketi zvikanzi return ticket rako rikupi ndikati ndokuita return ticket sei ndikuenda kuchikoro zvikanzi unofanira kunge une return ticket ndikati aiwa inini ndakangonzi one way ticket zvikanzi kana iwe kuti kuenda kuchikoro tione acceptance letter yacho paairport ndobva vakandibvunza acceptance letter ini zvikanzi airport iri acceptance letter yako iri kupi ndikati ndibva ndatanga kuvhura ndopa ndakazviona ndakuSouth Africa kuti ndakanganwa acceptance letter yekuchikoro kumba ndakavhura pese misodzi yakatanga kuchururuka paairport yekuSouth Africa ndakaridza mhere paairport ndikana Jehovha ndigodii baba namai vari kutoti mwana wato izvozvi kuda kutotaura kwati kutoita kutoti wato halfway kuenda kuThailand ndiri paairport yekuSouth Africa mai mwana ndakaridza mhere ndiripo paairport ndikati handisi kuona acceptance yangu zvikasaka hausi kupinda mukati umu ndikati handikupindi sei iri visa rangu kuratidza kuti ndiri kuenda kuThailand tiketi rangu vakauya vari more than 10 ivo vanenge vakangomira vachivhura chitambo chaicho vachichidzosera handizi kuti vanonzi machii vavo zvikanzi hazviiti kuti upinde
it means kutoti iwo utori visa rako wakariona neimwe njira. Ndikati azviiti izvi zvangu ndio zvese mapepa angu marisiti angu ese evisa zvese. Ndikati chimene ndiye zikanzi saka indanoprint isatizwi kuti internet cafe internet cafe yepa uyu yacho iri kupi kana cafe yoyo cafe ndio kuigera kunomwiwa tea kuya dzikanzi inanoprinda ikatopinda zvikanzi tsvaga kune internet yekera yacho iyo unoita zvekupinda kati hatizivi zvane mari here. Ndikati nanda mari yacho yekuti ndinoprinda zvane musikana alright chirega ndiite sei chisenda acceptance letter yako kuemail kwangu ndinotsvaga nigirikini kwandikwanisa kuprindisa. Musikana akamanya iyeye aizi andikura nhema ndainda paya ndamira ndikungochema ndagara pamusoro pemonaki ndikuhwihwidza. Tikaenda kutodzokera kuZimbabwe kenya tiketi ndege ndinaro zvikanzi rega let's call our boss wewe ndio kuuya apa ndikungochema chete zvikanzi ndandipuwa monaki rangu ndazopuwa pepa asati acha check in vanhu vese vari kuita check in takaita almost 2 hours apa ndege yeye yanga yakutosimuka ndiripo vachiramba kuti ndipinde guys. Uyu musikana ari kungotsvaga ngoti tikushaya kuti ita sei bhanditi pakuda kuti manje achitsvaga kuti achiconnecta avaratidze nefoni yavo kuti iyi acceptance letter yake ingabvuma haingaiti mai mwana yakaramba kainondoita sei hana kana screenshot kana chii zvikanzi togona kufona chikuru kwako votaura nevava ini nandazowo futi time difference tazama kuda kutsvaga kuti tifone kuchikoro kwaya vangadavira office kuda vakatovata time dzataida kuzama kufona uku kuThailand ndofunga chii baba. Unfortunately futi nawo imwe ngaitika inge iri weekend meaning kuti phone number ndanayo yepepa yelandline yeye handitozotengeri lendi kana kutengeri chii vanga vasiri kubasa handiti ainitokati nondoita sei nigirikini takamutsvaga even pauyu ndikamushayiwa and foni imwe yandaiva nayo yemusikana foni number yake ndandinayo yemusikana foni yangu imwe yandanga ndauya nayo yacho nenge nemadetails yakangofa yakungoti zi ine macontacts ese evanhu ndo zvakaitika ndikatadza kuigadzisa foni yacho ameuti yakaita sei ndobva ndagara paya ndadii ndagara paya ndobva bosi vacho vazouya vanga vachiva about 20 vandiunganira manje ndagara paya ndiringochema ndakabata passport netiketi vari kunditaurira zvanoda senge this other lady aitaura zvaanoda zvikanza kutombomukwire mundege imomo haukwindi ndaramba ndakagara paya ndichichema achitaura ndikati hino ndogodi uyu washayiwa chii kwekuprindisa todii ndobva bosi wacho azoti no yakuno ndobva tanga kutaura neni ndobva ndamuudza ndobva nditi are you sure uri kusvika uchinda kati zvikanzi kunogara kupi bva ndavaudza zvikanzi ndiani mumwe ariko kubva ndavaudza zvikanzi chimusiyai apinde vakadzi vai ndobva wapopota ndobva ndazoenda ndandakutya kuti saka ava kana vandidero kove kumberi chii chaitika ndasvika pepe hazvakambonditorera 2 seconds veve vanota cheki ina twatodhinda zvese vatonzi pfuura uindi uku kunto kwanga unditosa chete vatoti pasi bhegi rako ndiendesa bhegi rangu ukoko ndadii pepe ndobva ndanigirikina ndobva pakuinzi pepe chifamba michiinda kwega musikana yazvo kutoti pakatozonigirina I think ndofunga pakazodzoka achitsvaka nemapepa ndandatonzi chipinda ndichoenda kuti ndichimutsvaka ndasikakwasi kumufonera kuti chirega kudi kuuya ndatopinda kuya ndatomundege ndatoenda kuya kwacho kunocheka out kuimmigration wati ndaizivei ndaingotevera chinzi ndanepapo ndakuseri kuya ndanga ndisingatezivi futi kuti kokuinda kwachoni kundokwira ndege yekuEmirates ndekupi apapa aratambo pakakura guys ndangomira pepe ndangoita chidzumudzumu ndangomira pepe ndarohwa nechahwihwi ndobva ndangoti kune vanhu vanga vari pepe ndikati ndikutsvagawo kuti vanhu veEmirates varipi ndio pepe pandanda kuchitaura ndichichivhuna chirungu chechiya zvikanzi Emirates tione nigirikini yako zvikanzi ndege yako yekutosimuka nozeriwe ndikati handisizivi apa ndiringochema misodzi kazi yakutosimuka zvikanzi chiyani ndikuperekedze ndio paakamanya neni ikoko kwacho kuya kunenge kune uyu handi vanenge vari mabheyi avanenge vanawo then uchinotsvaga ndaisiwa musi iwoyo nekuti kuzopinda museri muyamya ndichimanya ndichinotsvaga kuti kupi ndaingodzongoronga ndiri imomo ndisingambozivi kuti ndekupi kunokwirirwa ndege yachoni uya vadi vamanya ndamanya pepe vaita neni zvikanzi tauya nemwana wayo wanga rashika zvikanzi orit dhuma nevakadzi veve
vanga vari kukuya kuya vachindita upinde mundege achitaura zvaanoda achiseka mai mwana achikanzi ndobva ndikati Jehovha asi tomuda kuenda ndipa mukadzi uyu anditosa ndiri kokoko aiwa kana ndikati too late ndobva ndobva ndazotochekerwa nemumwe munhu paatasa kusaidhi ndobva ndapinda mundege ndomupindiro wandakaita right yapera kaiyo yepaSouth Africa airport ndadii paya ndapinda mundege ndati finally ndadii ndazopinda munhingirikini ndege muya Jesus titarise kuti inini ndege yandabva nayo kuZimbabwe uko nendege yandiri kundopinda iyi zvinhu zvakatosiyana by far. Emirates yakanaka tikati ndiri paini kwacho kwainzi kuikonomi kwacho tikati vakomana zvinhu zvakanaka izvi tapinda muya vanhu vari kungokusekerera tikati kana vanenge achingokutekera tiketi chako achikusekerera achiinda kudai wachiinda yowe apa lipistiki vanenge vakazara gaba reseka riripistiki vanenge vakachena zvavo vanhu vekuemeresa vanenge vakachena zikapoiti ndapuhwa siti yangu ndadiri pepe tagara ndiri mukona muya ndagara ndiri mukona muya ndatoudzwa vanhu vemuemeresi vaibva vauya toti kachakacha vaingonzwa uchingonzwa fe uri mukati muya ndobva ndazogariswa padivi nevarungu taziveiwo ndio first time yangu yekugariswa padivi ngoti vanhu vanga vakazora magaba ese emakeup mamwana vachitora tumapesti kwavo vovhuravhura vachiita vanenge vachiita kutora tumafoni kwavo tinenge tine mafoni avo anga akadaika aiva netunhu kunenge tuchirembera turi pabati ndozvavaingoita vachingotaipa ini ndiripo this time ndasikachabvunzi bheke manje ndanga nema dzangu pabheke apa vanga vanditi unonotorera kuThailand asina nauzova kuti ndege iyi Emirates ichandonomirira muDubai after Dubai ichazononzi connect nendege from Dubai to Thailand anauzviziva ndangoti isi from iyoyo yacho ni South Africa to Thailand ndozvandaingofunga tagara pepe vasikana vaya varungu vaya vachiita mamakeup avo vachibudisa machocolates vachingorya machocolates avo vachisvisvina ndozvavaita vajairanga ndege ndinoizivirepi takamira pepe ndatoti gaindite sei ndiwamhorosa here ndatanga kuti hi how are you ndini manje varungu vaibva ngoti hey ndobva watotasa kusaidhi ndobva ndatoti ndomundege vacho imomo waona manje ndati ndazozivei paya pane chiye chinotenge chitivhika vanenge vachingodaiwo so vanhu vaya vauya chikafu chauya chikafu kandi kubva kuti chikafu mundege kunzi nemunhu kuti murungu uri kundipa chikafu mundege how come handizvizivi izvi vauya pepe zvikanzi ma'am amanenge vanokuvhunza kakuti zvakati zvakasvika ndikangoti chero ndaida kutasa kuti vasikana vanga vari padivi pangu zvavaiodha zvacho nevachinzi vachipuhwa ndo zvandaiekera pepe ndaiekera chiitirei cheche chavanodaiwo so cheche chavanodzikisa kudaiwo so ndazivei kuti chinoitwa sei ndaitarisa varungu veve zvavanenge vaitawo ndo zvandaiitawo inini izvozvo ndo zvandaita pakangonzi chakati chete vakangodaiwo so indobatawo changu ndakatarisa kudaiwo vakangodaiwo so indodaiwo so vakadzikisa indodaiwo so vakakwidza nyange ndisati ndaida kunzi ndoda kurya ndoda kuguta pavanongoti zvapera indodzose zvaingoita varungu ivavo ndo zvandaiita ndichidzosera ndichasei tadero pepe mai mwana chitivhi chaunenge uchiona mafilimu zvokwa ndonasa kutoti ndakatosvika muDubai ndisina kana kumboona TV yacho iyoyo nekuti handaiziva kuti inoitwa sei kuti ndikwanise kuona kana filimu racho ndakasingazivi uyu wekuZimbabwe angati kana iri first time yako kukwira ndege zvandichakuita ndoda kuti ugare pahwindo nekuti inenge iri first time yako saka da kuti uexperience that feeling yekuti wakakwira ndege uri pahwindo kusvika wasvika kuThailand unenge wakagara pahwindo unenge uchiona zvese uripo indazive yekuti kune chimwe chinenge chakaita sechiketeni chinenge chinonzi ndo chinenge chiripo ichocho ende chine nguva chekunzi chivhare handizivi tikati nhasi ndoda kupinda mumakore pandakaenda kuekera patakatanga kurai kuenda kuSouth Africa ndakamuona tichimupinda mumakore machena ayo Jehovha weundu ini ndamupinda mumakore muno taingozviona pataenda kukereke paya tichienda kukereke chiona ndege kuti ndege iyo chaikwira here nekuona zvijeti zvataiti zvijeti zviya zvichisira mulaini mudenga mune kuti zvainzi zviizvo zvijeti zviya pataingoti saka zvava vatori mudenge mo pandakamupinda mumakore kati
zvatori mumakore zvatori makore chaiyo white hino takazonyadza kuchimupinda tamuemeredze kuti white ndeti idzo dzimba idzo kuti tisingachadzioni paipai katoti tikatopayambira mukati memakore chatoonekwi nevanhu tirimo mukati memakore tikati saka iko kuti tikatodisappear totoinda zvekutoti vanhu havachatotioni ndeita kana 1 hour ndakavhura chiketeni ndichimaverenga kutoti iro gore ndamboriona iri ndofunga riri kutitevera gorero icho chiseko icho tichimaverenga makore iwayo ndaimaverenga guys. No. Tichiverenga zvikore zviya zvichichinja zvichiita sei kozomboita pekuti inyacha iri kubhambhaka mundege mudenga kati ikabhamba tiri mudenga muno tikakutuka kubva muno mudenga kusvika pasi zvokoda hatiponi togopona sei timaponera sei vanhu vokuba kuri kuti ndege iya yakanga yoti gudugudu iri mudenga muya muya asi kuti inenge yarovera pagone aputuna handiziga izi inenge yarovera pagore reka kuti chichinenge pane painoita zvokuti gujuguju kudenga hina handihwisi kuti chichinei chaitika up to now asi handaziva kuti painodero panoita that sound chii chinenge chaitika handizivi handiti ndadero paipai ndobva tichingoenda guys ndakazoguma haaverengekizve ndaida kuzama kumaverenga ndichingoti iro gore ndo zvandikuzama kutaura kuti first time unenge uchitori nedzungu usingatohwisisi kuti saka iro gore iro ndabva naro kurekuka saka riri kutitevera kuti chichikuitika zviya zvinenge zvakaita white zviya tikati alright vauya nezvekera zvikapu zvavo zviya zvavanenge vachitipa ekera juice what ndadaiwo ndikati zvinhu zvikushata izvi zvinoshata ndikati alright paipai ndakaguma ndikati hope dzingauya unoda kuti ukatibatwa nehope unoti ukabatwa nehope ndinozogona kudarikidzwa kana kuti ndokuzogona kushaya kuzoti chichikuitika kana vanhu vanotaura nekuti pane pachinonzi tundu paipai handiti panonzi tundu paipai akuzwa kuti vanoti kudi ndafunga tononga kuti takusvika here kana kuti chipo neti tundu hey ladies and gentlemen paunenge vachitaura nechirudzi chavo checho ndaingochimirira chitundu chacho ichocho kana chikangonzi tundu pakangonzi tundu ndaibva ndatoti attention sheke ndinzwi kuti vanoda kuti chiizvozvi uku kundikutasa vamwanu vavata varingoera vogovata sei inini kuti ndofanira kuvakopera saka ndozoziva sei kuti zviri kunzi chii kana varungu ava vavata tovanogona chirungu chachoka apa ndikuona vamwe vari kuti guys ndakakonewa kupusha siti rangu inini riya randanga ndakagara kuti iwo ndigarewo zvakanaka ndakadaiwo so handiti vamwanenge vari mundegeka vakadaiwo vanochipusha chisiti chacha chinyatsa kurerekera kudai vovata zvavo vakadai ndakagoniwa varungu vava pavakazvita ndofunga ndakatakatasa makore pazvapo saka handina kuzviona kuti ava pavapusha masiti avo vamapusha sei ndakasara ndiri ivo vanga vari kumberi kwedu makumbo angu mabvi aya akaguma kutogwadza nekuti vanga vakadaiwo so masiti avo ndakakoniwa kuziva kuti ndovati chii ndovati excuse me push your seat here ndovati chii azekera ndikati ndovayakera here ndovaita sei ndikati ndovabvunza sei ndobva ndaramba ndakagara paipai ndakangota straight vanhu musana wangu wakasvika pakugwadza ndikati handivati ndogovata sei ini ndida kuona kuti chichikuitika da kuziva zvese experience yangu you should have asked first time unoasika sei wochitorya varungu vacho ndaivaryazve aikudhundu ndozvaika handangasingakwanisi kuvabvunza apa pavari kumberi kwangu kuya vanyatsa kupusha siti memwana raenda kunoguma makumbo angu ndakareba aenda kunoguma makumbo angu vanhu vese vari kuseri kwangu ndikuvatesa kudaiwo vamwe vanenge vakavata vakaisa zviya zvokuvhara kumeso kuya inani handina kutozi guys ndakanga wachimwe kuti handina kuziva kuti panenge pasi handisi kuti pasi pesiti kuti pachipepe kuti kana singaresi kutoti patati kagara uyu machira aya pamberi pako pepe vanenge vakakisirai tumablankets kokuti umusifuke handakana uchifuka handakana kutombochivhura ndikati zvinhu zvevanhu ndazosvibisa zvevanhu zvemundege vamwe handi panopuwa checha chekudaiwo so chekuvhara kuekera
kana kuchekera ndengoona vamwe vakangozviita ndichingovatarira ndikati kuda vanozivana nevanhu kuda nomundege tichakuzivei ava vese vakubva mwafuka mwadidi tangotarira paya ndikatekera ndaivatya varungu vacho ndaivatya varungu inini ndogara chitaura kuti ndaitovatya varungu vacho ndaivatya ndikati hino hope dzangu ndofunga hope ndanga ndachinyara dzakazombondibata ndofunga ndachinyara ndofunga ndakambobatwa nehope mbichana panozongotaura unhu wozongodzwa unongozonzwa kunge vanhu vese vari kungoita movement yausingahwisisi apa yekera chisiri yekera ichocho chacho ndichacha ndaingotevedzera ndanda kutevedzera varungu vaya pavanobvisa ndoibvisawo pavanodzosera ndodzoserawo ndichingodero ndokuzopatika tadi tanzi tasvika muDubai ina nhauziva kuti taenda muDubai hana uchiziva takatofunga kuti tatosvika muThailand vacho ndichitoona mai mazibuilding mazilights mazichi vakomana kunhu kwakwe kana keiko tasvika paya inini ndikungotevera kaizi tingotevera apa ndo pananda kutanga kuti sei kuchitanga kuchiti ngwarei manje handiti ndakutanga kuti guys ndikasabvunza kuno ndichabvunzani hakuna mutema ndakwanza ndakutsvaga kuti vatema ndokwasa kubvunza varungu vacho ndikuvatya ndivanani tazoona umwe aminoti ndanga wari wekuwest africa kana ndanga wari kuuganda kana ndanga wari kupi tati hello mutereti ndakubvira ndapinda mutereti yemundege handitorina ndakatoti handitoiti izvozvo ndingatokusvika ndadzoka pasi handisimuki futi ndogosimuka ndichiita pai ndaita semweni ndikati tasvika muDubai ini muDubai vanhu vangu chiwangwa vamene kuti vanenge vachingoindepi vachingopinda ini ndakatanga kutevera wrong line ndozvakaitika ndasvika pane uyu umwe waye akati uri kuendepi iwewe ndikasvika akandibvunza kuti wabva kupi ndikati atabva kuSouth Africa zvanzi kuendepi ndikati ndiri kuenda kuThailand but tione tiketi rako banamupa ndamupa pepe I think vamwe vanhu vanoshanda pama-airport vanenge vachitozviona kutoti uyu iye Sophia in London this is our Sophia in London ari kuda help vanenge vanotozviona ndobva nditi no iwo hausi kufanira kutevera line iri dzokera kwawabvoko hausi kutombofanira inini ndandotevera vanhu vaiva vanga vachigumira muDubai ndo vandaitotevera ndakuda kutonocheka out ndakada kunocheka out apa ndandiri bhizi kuda kudi kunotsvaga bheke rangu muDubai bomo handi ndege yanga yatidzikisa meaning kuti kazvo tamboita kuSouth Africa kuti ndadzikiswa it means kuti ndakunotora bheke rangu imomo macho matayekera ndo pandakazonzwa kuti aiwa munomu munonzi muDubai mauri iwo enda kufloor number yakati ndokwauri kuendako ndege yauri kufanira kuzokwira iwewe iri kusimuka na 3 am tikati izvo zvingwai zvanzi izvozvizvi dzazistori kuma 10 ikoko 11 kana handichareshi kana asingareshi tikati 10 ndakangogara kumirira 3 am kuti ndigokwira ndege ya 3 am kwandiri zvakandiitisa weird kuti ndogokwira ndege ya 3 am how kune ndege yakazombofamba na 3 am pano pasi see it's impossible mona manje zvakandiitira weird kuti ndege dzinotofamba na 3 am vanhu vanonge vakavata vanofana kunge vakavata munofambisa ndege na 3 am pakuti chii mona manje hazvina kundimekera sense inini kuti 3 am zvokoti vanhu kuti kune munhu uri noma ugotomuka ugotokwira kutoti ndikuita kuairport na 3 am dzatofanira kunge takapfodera hope kutokwira ndege hakuna zvinhu zvakadero handiti ndikati ndondogoikwirirepi ndo advantage yandakaita kuti 10 to 11 to 12 1 2 3 ndandine about 5 hours dzekurashika ndiri mukati meDubai handiti saka ndo advantage yandakaita ndabva paya mwana ndigotanga ndikatsika mabheke ako anotwa automatic chi transfer kubva mundege iya ndikati ko iyo ndege iya handichatabva nayo kuSouth Africa ndo yange ine mabheke angu inini saka mabheke acho ndinomatorera kupi zvikanzi hautori bheke munhu anotora bheke ndo ari kugumira muno muchete mabheke ako achaiswa kune another flight yauri kuenda nayo iyoyi iri papapa ndo kwaunonotorera iwo mabheke uchanomatorera kupi uchanomatorera kwakuThailand hazvina kushata kati are you sure nokuti vamwe vari kutora mabheke avo panapa are you sure kuti bheke rangu hazosariri muno muDubai rikabiwa mamusangana futi chinhu chandingatoramba kutoshambisira nacho bheke imomo kuda mamungori nemacertificate ndiona sekudira ndichazivi nematemba emusikana wandandabatiswa kamatemba emunhu matemba emunhu ngamarasha ndobva ndanzichotsvagawo interflow yakati kati abo no problem ndadzika muya ndafamba ndakatanga kutoita moziva zvokuti unoita chiringa ndichokuti unogona kutoita nguva uchimboonako kana malights ari kukwira chidzika ndakatanga ndirimo mukati muya ndiri kuona mazipila mai mwana
azipila muinda nemvura inoenda mudenga ichidzika tekutombomira pepe tichotoona mvura iyoyo yakandaudzwa kuti ndine 5 hours dzekumira munomu tikati weraiti apa sandaziva kuti kwandiri kunokwirira kwacho ndekupi asi ndandari kutoita chiringa ndichiona iyoyo yekera mvura maimwana idzi zvimwe zvinoita kunge mapanga zvirimo muyekera macho building ineyekera zvinhu zvacho zvinenge zvingorimo mukati meairport yekera muya zvondiitira tikati ndo zvakaita dzimwe nyika dzevamwe vanhu idzodzo kunenge zvimwe zvimalaiti zvinenge zvingodei ndakatozomboita chadzimira ndoko handitozvizivi apo tunawo handizvizivini handizvizivi zvemavhocha chamwari watondiudzawo nhasi waona manje ndokubva ndadii pepe ndirimo muya pane chimwe so amai chinonzi chii I think vanhu vanoenda nemuDubai munozviziva pane rimwe reke tangozi hombe so chiri change chiri cheblack asi mvura inenge ichingodaiwo so ichingoinda ichingodaro ndakatanga kuchitenderera guys ndini uyu kuchitenderera hangu ndichitochiona saka chinhu mvura iyo iri kubva papi ndiri muDubai mvura iri kubva papi ndobva ndanyatsa kufamba kuenda mudhuze kuti handi vamwe vari kuinda vachinotora mapikicha sike ndoregerewo kuinda ipapo kuti ndigondotora chii ndigondoonawo namwangu ndisina foni yacho kutora pikicha akundoona ndobva ndasvika pepe tokuti mumvuvarairwa maimwana mvura inge yakachena kuti mbevere iyoyo ndobva ndadii nditotanga kutaza mvura iya ichidero ndichitasa ichina mudenga ichidero ichita masounds ndokutanga kutenderera zvangu chinhu ichocho chachoni chacho chaidero amai uchionzi chii ichocho chemuDubai ipapo paairport pepe ndachitenderera ndebva ndayekera pe hanzi amene kuti panonzi chinonzi chiichocho ndaona kuti zvimwe zvinoita zvimalaidzi idzi ndatenderera guys chinzwai manje kune vamwe veve vanenge vachiita zvekunge mashops anotengeswa maybe expensive stuff veve varimo uchiona vanhu vakachena vamwe vakazura zvavanenge vakazura ndoma unenge uchingonzwa music soft music inenge ichingokuita soothing handichingoona hangu vanhu vamwe vachipinda memamakeup skin unongoona kuti masamba asiyana ukasvika pepe wona vanhu skini yavo wototi wakada kuita mutema here wauda kuita murungu here wangoda kuita mukaladhi here kana kuti wangoda kuita chii waona manje ndiri kungoona hangu vanhu vacho vese ndikuona vamwe vakaita kunge vakapfeka zvitema ndo vanga vakazara ivo vanenge vakadero veve vamwe vane ndebvu mupepe vamwe vakapfeka ivo mazidhirezi machena anenge achingorembera chiinda vamwe vakasunga zvidhuku zvavo zvakadai zochindiitira kuiti kuti varume ava saka vari kuindepi vari kuitei vachingokwidza nekudzika varume vese moziva here kuti vekunoku kana iri first time unoona kunge munhu wese akafanana vanoita kunge vese matwins matriplets vachingoinda unoita kunge waona one person because handina kuzvijaira handina kuvajaira nekuvaona vanhu vese vanenge vachifamba vakangovhara kwese uko kungosiyiwa maziso apa chete saka no iwe kumbe atituke macelebrity shamwari ndobva chii ndobva ndanange ndobva ndaikira apapa ndofunga 1 hour down ka ndingotenderera apapa kubva kuSouth Africa ndonga ndangotestawo chifudu chemuchi tokotokoteta twemunhingirikini uyu twemundege tushomashoma ndakanambotoziziva zvikutotawo zvemavhuta ndasingazizivi ndabva pepe ndazotsvaga kuya ndichingoita masteps ndichitsvaga kuti kwacho kunonzi kunokwirwa ndakarashika zingamboiti mukatimo ndakarashika kusvika ndazokuwana kunokwirwa ndege kwacho kwekwe ndikuona kude vari kunzi ndege flight wekera vachidanzira nezvimicrofoni zvavo zvinenge zvidi zvidanzirwa zviya ndazoona kwedu manje kwekuThailand hakuna kana munhu angariko tofunga kwakungona vanhu 3 vanga vakagarawo pamwe papapo vari maAfricans ndini manje ndobva ndasvika ndikati finally ndazoonawo vanhu vatema ndakafara zvisingamboiti ndobva ndatanga kunovamhorosa ndikati mhuri makadiko apa pane vamwe vanhu vanga vakavata ka pane vamwe vanhu vanga vakavata ipapo ndakatya manje ndikavata ndandine time yekuti ndikwanise kuvata pa ndakatya kune pekuvata ndikati ndikavata ndozogona zvitobatwa nehope zvokusvika mangwana achoni ndobva ningirikini
ndaona vanhu vatema ndikaenda pavari ndichisekerera ndikatanga kuti mukadii henyu, how are you, what zvikanzi akati I'm from Cote d'Ivoire. Ndikatoti saka muri kuindepi? Ndikuenda kuThailand. Ndikati munoitei? Ndotamba bhora ikoko. Ndikati ini ndikunoita student ikoko. Ndini manje ndikuudza vanhu izvozvo paairport. Panguva iyoyo ndomungati timbori about 3 or 4 ndisingaoneka vamwe vanhu ndasingazivi kuti ndichichofunga kuti saka this means kuti nyikirikini this means kuti tiri 4 tisi kusimudzwa nendege kubva panapa kuna vamwe vanhu. Ndobva ndati too late pepe. Ndatanga kuda kuzama kuvataura navo izvo vaivai manjeka mafesa vanenge vachichochogochi vanhu vekuAsia. Ndofunga kuti vange vachitaudzana navo havatsvagichi vatema. Handina kuzvizivawo kuti ndo mutactic yachoni tandiriyochi newcomer Osofia tototi ini Thailand ndozvandaitoita ipapo kuti panguva iyi ndandiri Osofia ini Dubai. Ndadii pepe. Vanobvunza maquestions guys, munongozonzwa mastories angu kuti tapa stage ipi kuti munzwisise kuti tapa stage ipi. Pari zvino chimbotererai muta mastages. Vakutotanga kuda kumhanya kunotaura nechii. Ndofunga nevangu vanhu ndazogara padivi nemumwe mukadzi wekuThailand. Guys, listen land. Ini mukadzi wepa akatanga kutaura neni. It was my first time yangu yekutaura nemunhu wekuAsia. Atanga nini uya achitanga kutaura kanzi I'm coming from Germany, ndinoita zvemissionary what ndiri ikoko, ndiri kutobva ikoko, ndiri muekera, ndinoita zvekuparidza, saka ndiri kubva kuconference. Ndobva atanga kubudisa zvinhu zvavandofunga zvaonesa mumazisomo. Ndobva atanga kutozvinama kumeso. Ndiri kungomutarisa mukadzi uya wekuThailand uya kanzi ndo zvandotoita achizvinama. Aingotaura nani stop zvakatonditi ndasikatozoti vanhu vatorinaisire vatotiti unogona kutonamawo zvako kana uchitozvida bhani pa2 atononama kudaiwo so zvikanzi vanangoti kana ndinganama zvinhu zvasikazivi asi vanonama kazvo vanonama vanhu vekunoko. Ndikangoti horaiti vandachitora ndaisa mubheki ndoda kuti ashuwa ndozvandakaita. In future I know kuti I'm not supposed to get zvinhu from vanhu muairport ndasisazivi. Atora ndaisa mubheki zvipepa zviya. What if guys dai ndakapuhwa chekera pepe zvipepa zviya zvakuda zvazvine zvinhu zvinodhaka ina ndambosvisa mutsoro handina kana mbosvisa musoro. Ndatotora ndaisa mubheke pepe. Tazonzwa kuti time iya yakukwana pepe kunzi ndingi ndiflight yakati to Thailand. Bazi vanhu vakangozouya from Norway. Kumazona vabva kupi izvo ndandifunga kuti chanosvika kuThailand tiri 4 vanhu vese vabvepi kuti tikatotozara mundege muya. But this time tatisina ndasei tatachisangana manje ndikirikini tatachisangana vanhu vatema varungu maAsians tatasangana tapinda pepe taenda tingosekerera. This time zvazvakuti tachita nani even pakukochekera chinhu checha chekukochekera ndichifamba mundege zvazvakuti tachita nani. Ndasvika kupi? Ndasvika muThailand. Another thing akuti mundibatisei tasvika muThailand manje maybe ndo pandichaisira pekuti ndasvika muThailand nezvimwe zvinhu zvichadiwa. Lese uchinzi unouya kuThailand mazuva acho atikauya isusu. I didn't know kuti kune chimwe chinonzi yellow fever card. Ndikirikini yellow fever card handiti kana. Ndasvika paairport actually takasvika vedu vemaline anga aripo. So vana bhumi yakakura indaifunga kuti ningirikini inonzi aratambo yakakura. Ndopandikaona kuti aratambo haina kukura. So vana bhumi yakakura kwete zvokumboseka kwete zvokuseka kwete uko ndokuona sakuita chadzimira. This time ndandachiti ngwara ndanda kuchivhunzawo manje ndasvika pepe kwaipisa shamvari gaya kuti ndandabva ukwedu kwaitonhora ndokusvika kuno kuchipisa kwaipisa zvamaipisai. Ndasvika pepe ndikuna mai maline akazara varungu chete nani stop vatema kungoona but vashoma. Ndiri kuvarunguvisa vari kuendepi? Ndafunga kuti maybe kuti azitanga kutonhora ndikatanga kugaya ndichitotanga kuita mapeace job mabasa akasiyana ndo zvandakatanga kugaya ndiri paairport. Ndakatanga kuzvifungira future manje ndiri paairport pepe. Ndadiro pepe ndapinda muline guys gaya kuti vanhu vanga vari paairport apa vanga vakawanda. Ndapinda mumuline ndakutonosvika kuya kuimmigration office ka vanhu vekunoku vari strict. Ndaifunga kuti vekuaratambo vari strict vekunoku vatori serious. Ndasvika pepe zvikanzi nevamwe vanenge varipo vanoti
arrival card. Zvikanzi, where is your arrival? Manje kunokwananga chala chirungu chakabhedeka. Arrival card, where your arrival card is, where your arrival card is. Ndakati, arrival card? Zvikanzi, yes, like this button ndipo zvikanzi dzokera unosaina arrival card pane form vanofana kusaina koko. Oh guys, friend yangu Nigikini anga kundifonera ndikanzi chi kune uyu anofana unosaina ipapo arrival uchigira formula unofana kusaina nechi pauchisubmita kuti iwo une yellow fever card iri. Jesus, tautanga kuti yellow fever card ina nambokudzwa yellow fever card kuti yeku Thailand kuno kumanje kusapa mabhuku kwako. Ndadzoka ndakutanga kufunda ndikati ne yellow fever card ndori wana kupi yellow fever yekera kwacho inonzi arrival card yacho niyo kunenge kwakaita mutsetse futi ikoko. Ndobva ndasvika pepe ndasvika paya mai mwana tiri kuona vanhu vangosaina saina zvavari kusaina vatatanga kukopera vanhu vangu varipo handina zvandaiziva ka. Ndadiro pepe ndatinzwanzi uri kubva kupi ndikati ndabva kuZimbabwe. Zvikanzi ndege yako iwe yauya nayo yabva kupi ndikati yabva kuSouth Africa. Manje kunoku South Africa vanoida zvisingaite. Kunoku vanotofunga kuti South Africa haina vanhu vatema. That's what they think. Vanotofunga kuti South Africa ndo London yekuAfrica. Vanhu vekunoku muona manje vanotoirespecta zvimwe zvokuti ukangoti South Africa watopinda machena ka1 ndozvavanoita. Zimbabwe havaizivi. Mamwe makantries atinotaura nazvo havaizivi. Makantries inotonzi on top South Africa. Ukangoti South Africa chete ka1 ndonatisa ndabva nekupinda kuSouth Africa zvikanzi alright uya nefomu rako zvikanzi hamudi zvakati ndonatoti bo but unobva kuZimbabwe ngati zvikanzi but wabva kuSouth Africa kandi ngati zvikanzi vatondipa chinhu chacho vatopfura vatatoenda tabo no problem tadi pepe tazodzokera kuyega futi kunotangidza futi kundotangidza mutsetse patsva ndozvandakanoita. Tagara saka kutoti kudivire uku kuti ndizongenda kukwanisa kuti ndisvike apa ndakapfeka bomba jacket ka. Ndakapfeka bomba jacket ziya rinotanga kuteuka kuti teuti ndakaribvisa ndikatimunyira muchiuno guys ndansha zvisingaiti paairport ipapo apa unenge wakapfeka ukakoni mapampu twakuti tinenge twakupera muto ndoti kanga ndinako kana singatoreshi nechimwe chisikini taito changu chachatobudawo muto nechitopu changu chachine madodzi. Bomba jacket ndatora juice yangu ndarisunga muchiuno ndatsva paairport pepe kuipisa ndokubva tazosvika pepe ndakaita drama pasvika pauyu paimmigration. Kuimmigration yekunoku manje pane unonzi distance hauindi pedhuze ka apa mind you chikosoro changu chandachakudza cheche ndakabatirwa nacho ndichiyekera cheche neperfume yangu yasprayiwa nebrother yangu ngachitange kuonererwa ndasvika pepe. Jesus Christ, ndakatanga kukosora nani stop ndakusvika pane vanhu vaive paimmigration ndakakosora gaizimi tikana Jehovha why pamberi pevanhu ivava vari kuimmigration ndipo ndotanga kukosorera pano. Ndikakosora zvokubuda musodzi kudai ndingokosora chete. Vanhu vaive where you from? From Zimbabwe. Zvikanzi you okay? Ndikati yes I'm okay. Zvikanzi Miracle move. Ndopinda pepe. Sikaona kuti vanoisa distance line raunomira ndamira paline area. Zvikanzi okay talk to me okay your passport passport matauriro anenge acheka kunenge kune futi polisi ipapapo kunoku kana ya polisi inenge yakazara ende havana kana kaofisi wanika kepa immigration anenge akazara kuita semudhadhadha kudai so pakazara kuti zvokuti ndaiti ndikatasa immigration kudai so nditi naye Jehovha muzigwedinga takutoenda kujerika unotozvionawo kutoenda kujeri apa panenge patori nemaofisi epolisi anenge akazara kudero ndozvapanenge pani wese ukasita mutema. Zvikanzi navo your passport ndapa uyu mukadzi uya vaenda kunomupa vadero vanenge vakapfeka ini ndaisamisika kuti zvii zvavanenge vakapfeka zviya zvezvokudaiwo ndikatiti kuda vanenge vatofunga kuti vanhu vanenge vachibvawo kuvese vanenge vachivanhugwiza ndo zvandakafunga. Ndobva vanhu isusu tese maforeigners vese hakuna angane mamaski mazuva mamaski anga asati aglobal ka ivo vekunoku kuThailand kunoku vagara vanopfeka mamaski ndozvavari handiti vagara vanodii vanopfeka mamaski
ndikati zvinhu zvakavhara kumeso gai zvakatondishamisa zvikanzi navo manje you where you go where you go kuti where are you going ganzi you where you go ndikati I'm going to Thammasat University ndakatotara ndine confidence apa ndichitatsuka kukosora zvikanzi where you go ndikati I'm going to Thammasat University zvikanzi Thammasat where is Thammasat navo manje vakundibvunza because vanga I think vaida kunyatsohwisisa kuti what une visa neuyu zvikanzi your phone number for school your phone chiri kuchaona kuna kuti nonakidza guys zvikanzi you call your school inini manje yange iri first time yangu taisanzwanana iko ndoda kunzwisa zvikanzi you call your school ndikati yeah I have a map zvikanzi neuyu zvikanzi navo pepe ndavapa map yayo zvikanzi where your letter from school vekuno kana vari pauyu vari pabasa pavo vanodeedzera zvekuda kunzwikwa nevanhu vese vaive vanogona kuti tisinogona chirunga your letter from school where your letter is ndandine chibheke changu chandandapuwa neshamwari yangu ndambomuona pana panonzi Tari ndianga ane chibheke changu chakanzi chakadindwa chakaprintwa South Africa ndobva ndaisa chibheke apa yange chacharuzazipika saka ndakabva from Zimbabwe nebheke rangu ranga raruzazipi ndadero pepe ndatora leta rangu riya ranga nechi ndakatozoita confidence kuti andisitomboda kutaura kuti handina acceptance letter ndakavati ndo tsamba yandikapuwa nekuchikoro ichi ndavapa pepe zvikanzi where your letter from school vakusimudza voice pepe vamwe bva yauya polisi Jesus Christ ndakatanga kuhuta ndikati naJehovha ndamboona nhamo ndiri kuekera ndodzoserwa panapa ndiri paThailand ndatosvika here ndasvika vondidzosera here zvikanzi navo call your school kati handizivi kuti ndovafonera kupi foni yangu haina uyu vanditi ndosvika ndichinotenga panapa line zvikanzi tipe nhamba dzacho bva ndavapa chimepu chachine nhamba kuti vafoni zvokwana ndikura nhema vakatofonera chikoro ichocho ndobva vafona mekuti vakataurana kuti kudii ipapo ndobva vadii vanhingirikina pepe ndanzi what I hit chistep up kanzi look in camera inini handinauziva kuti kamera yacho iri kuri hwande ipi ndatarisa kamadhuri ndatesa mudenga kamera yacho handiioni handizizivi kuti kune zviya zvazvinomuvha vatino vanonomuvha katinoti chakutoti ichocho chikamuvha chidero chitenderera kudenga unotofunga kuti uri kuskaniwa iwewe uri kuskaniwa skaniwa ndobva chadero chinhu checheche chitenderera chakadai chinotange chiziso hwani chinhu chacho ichocho chikamera tikavanodawo nzi look in camera ndakati kamera yacho iri kupi zvikanzi apa ndapata kudanda ndatorohwa futi nezhera kuda muromo wangu watochenirukwe pepe handiziviwo handiti ndobva ndadero pepe ndatarira pepe look in kamera yacho iyaiya ndikabva ndada kufamba ndichiinda kanzi no move dzokera kwavotonyatsotora kamera yese girini guys kuya kuThailand kuno kundakaita drama ndobva ndadii vakatora chavakatora iyaya ndaida kusekerera ndichiti no make like this ndaita zvavaitaura zvezviya ndadero zvikanzi chiuya panapa uise signature ndaisa signature problem manje vakandipa chinhu chacho nechirisiti chacho ndichaivamo handinauziva futi kuti chinonzi chiarrival card zvinoitawo Jehovha musiki wedenga pandakangochipuwa indakangochikandirawo mubheke chinhu ichocho chinonzi arrival card nyange ukaita 20 years uri munomu usina kubuda uchirinyiwa mavhiza uchita sei chinhu ichocho chavanochida paairport unotochibhadharira fine kana ukachirasha chinhu ichocho ini ndakangochikanda mubheke ndobva ndachisiya chakadero hanambva ndachirasha tatozodero pepe ndakutanga kufamba ndichitsvaga apa handichagoni kuvabvunza kuti mabheke aripi manje ndingofamba ndakati mabheke yacho ndobva ndaenda kuna mwanhu ndichinovhunza ndikati ko mabheke angu ndinomawana kupi ndakatombobuda ndofunga mumekera macho ndichitsvaga kuti mabheke ndinomawana kupi ndondazoona mabheke anga ingotenderera achingotenderera actually papa asingatombonyanyora suppose waitozongoti uchibva uku kwacho kuimmigration uchipinda kudai unenge uchingoona zvinenge chitenderera zvakadai zvemunomu zvakawandisa kudarika chekusouth africa zvemunomu zvotova more than 20 ndofunga zvakadero kuningirina kuzvinenge chingotenderera saka kunoku manje vanoti kana iri flight yakati chinenge chakachonyawanzi veEthiopian mukutora mabheke apa veKenya Airways ndege dzacho dzinenge dzakawandisa ini ndakangotiwo lakiwo maybe ichocho Emirates chachoni chachakangotarisa kudero
Svikamva ndatongoona bheke rangu iro rakadhindwa because ndakadhinda singamboiti chii chingotenderera kusvika wadii watora bheke rako bva ndanotora bheke rangu riya naro manje ndamira manje ndikafunga kuti saka now what's next. Bheke ndatora ndazasvika muThailand. Saka ava vanhu ava inini foni yangu yapera moto kwakuti hasanzi kundonochasepi line randanzi nditenge handisi kuziva ndonotenga kwanzi kunosvika unotenga kunonzi ku711 mepu yacho ndinayo nefoni namba iripo. Saka ino ndoita sei kuti ndibve from here kuti ndiende kuchikoro handi kuzivi zvokutoti dai ndaikuziva ndasingatobhadhiri kwatira imari andakaudzwa iwayo zvokutoti I think ndakatobhadhira about almost $90 here kutongoyakira handichazivi exactly amount yatakabhadhira kuti vatitore from airport kusvika pachikoro. Yet dai ndaikuziva ndega inini ndakaenda ndega ndatobhadhira kana $2 asi ndakabhadhira $90 hatiti ndiva ndakabhadhira ipapo ndazitorwa nechikoro. Ndagara pachi ndisati ndagara ndakatanga kutenderera ndichingoona vanhu vamwe vaidzira ndiva ndabvunza ndikati ndikutsvagawo kuti get number rakati ndanda kuchikwanisa kubvunza kana ndabvunza pepe vanga vakutaura broken where you go ndozvangu ipapo ndadii pepe ndaudzwa kunzi enda kwaka ndichisvika pepe panga pakazara apa paunoziva kuti kusaidi kwechichocho chacho chigeti namba 10 chacho chandaifanira kuinda panenge pane vanenge vachinzi vaya matai vaya vanozviti matour guides vanenge vakazara pokati vanenge vasingazivi vanhu vakamirira saka vanenge vachiti you Ningi, you Peter, you John, you Mary, you Mavis, you Dorcas, you chii ndozvavanenge vachiita vachiti Dorcas vakabata zvikwangwani kakudai so Peter vanenge vachiita sevanhu vari paGulf complex vanhu vacho ivavo vakabata chikwangwani Peter gambani Ningi kambani yo tour guide what ndozvavanenge vachiita vari kugeti namba 10 ikoko kunenge kwakazara ndikatotanga vanhu vari konyora mazita evanhu chirega ndimanye kunotsvaga zita rangu iroro ikoko ndaenda pepe ndarika pageti namba 10 ndandoona tikati kudai geti namba 11 nokuti ndokwakazara vanhu vari kudanzira nezvikwangwani zvavo toenda kuiko ndikunodedzera svika ndamwe you Mary ndikati no zvikanzi your name please ndikati Sharon no votokudarika votokudarika kuti Mary Dorcas Peter atsoona vachitaura mazita echo vachingodero ndozvavanenge vachiita vari kusaidi kwavo kugeti namba 10 iroro ndo ichori purpose iyoyo. Vamwe vanenge vakagara kuda vanenge vabva makuseni vachingodanidzira vari ikoko hatizivi. Hakuna munhu wekuchikoro kwedu anga aripo guys. Ndakati devastated apa hope dzachindinama apa zhara chaicho yanga ichindinama zvakare. Ndakanondoita se toilet manje ndoba ndakataka kundoitsvaga kuti iripi. Ndakaenda nechibheke changu ndirimomo ndikaenda nemonakiri rangu andikura nema ndikapinda monakiri ndokwanda kamuteredzi ndakapinda naro ndakanopinda nemonakiri rangu kuikira ndikubva ndamboti ndikanimbozorora guys. I'm so tired. Vanhu vachona vapo paairport pacho handisi kuti ndivawanepi apa handina pekuti ndofona nondofonerepi. Ndapinda munigirikini muya ndikati I think ndogona kumboti chinjei ndiri munomu namuteredzi mangu muya ndatanga kuchinja ndiri mukati memuteredzi muya apa vanenge vachingopinda vaimomo vachingospreya vachingoita sei excuse me handina zvandakaita pepe ndobva ndazobuda pepe ndachipata ndabuda ndaona munhu wese aingoita zvemamakeup kuda ndositaira iri kuno ndobva ndapushirawo makeup yangu ndiri paairport pepe ndakatomboipushira nanemwe lipstick yananabva ndapushirawo ndikati pamwe ndositaira ikunoko iyoyo because isu nasina kuzvijara zvemalipstick. Saka kunoku mukadzi kunoku chaiko mukadzi anofanira kuti unge atori nelipstick handiti ndobva ndadii pepe ndati inondoita sei ndobva ndasonzi nemumwe munhu anga aripo zvikanzi uri kutsvaga ndikati ndandikutsvaga akabva ndandinafona ndikwanisa kuita sei kufona zvikanzi aiwa pane inonzi information desk inda unoita sei inda unofona ipapo wapa nhamba ndo basa ravo vanofona. Ndobva ndaenda pepe ndikati zvikanzi kam vakatondibatsira basa zvitori bhobho ndobva wafonera vanhu vekuchikoro kuya vanhu veve guys I think vanga vasina kutombobvira vatobva ndonga turi kana kumba zvavo vakatovata ndopa vakasanga kufonerana ndobva vauyi tozobva kuchikoro kuya ndakagara about an hour ndingoripo ndakamirira kuti vauye
ndakatovamirira toti vauya ndonga vaitobva kumba vakasina kutombouya kuzondimirira ndopa vakazobva paya vakauya mota yandakazosengwa nayo handikuri vanhema it was a beautiful car zvokutoti ndopa ndakakwanisa kungoikwirirawo mota iyoyo papa handazombofuta kukwira futi mota yakadero yange yakanaka mota iyoyo handizi kuti yainzi chiya senge yakanaka ndoshandoziva izvozvo ririzi guru mota iroro ranga rizi guru sikamboiti rekutoti ukagara imomo wanga usingambonzwi kana rodhi kufamba kwayo waingonzwa kuti ndopa ndakatanga kukwirawo mota yanga inoita kunge ine AC mukati ichitonhorera ita zvayaiita mukati imomo nebheke rangu rakaiswa kundopa ndakasvika kupi kuchikoro ndo jeni yangu maindira ndakaita kana ndasiya mamwe madetails kuda ndasiyasi ndazama kubata zvandichiri kurimhemba mamwe madetails kuda ndogona ndasiyirira pandakataura kupi kuYouTube asi ndo masvikira ndakaita kupi kuThailand ndasvika ikokoko nchiti because ndanga ndinonoshiya ndobva ndatoti wandikunoshiya nanhingiri wandikunoshiya naye ndo ndasvika ndichiona setup it's totally different from what I was imagining asi I had to deal nezvaivapo panguva iyoyo takatogara setup yakadero iyoyo nedhirama randakazoita ndikazombodzingwa futi murumu macho imomo ndakuita zvekuridza radio tichifikisana because uyu wakauya nebhebhi rake vachiita zvavaita imomo vachiita kana vachiita noizi yavo indinenge ndakaita zvandinenge ndakaita ndakanyarara kusvika mumwe musi ndinoruzoka patience unotenga uchimboverengera kusvika musi waunozoruza patience kuti iwe ndinoda kuwira nebhebhi rako muchiita mukembing wenyu muchiita noizi kunoko muchiita munoita yese iyoyoyo inini but ndakangonyarara almost ndikanotenga radio ndatenga radio ndikaitanga kuidandaura ndakaisa maspika paloud vakasvika vakarwadziwa nekuti ndandouyoita sei ndoitawo revenge ndichiridza radio asi ivo pavaiyekera pavaiita malavingtons avo vachiita noizi vachiridza vaigona kutanga kuti vakatanga kutidza radio dzavo vakatanga kuita noizi dzavo ndairamba ndakanyarara hapana zvandaiita ndairamba ndakangoti zii kusvika mumwe musi ndazoti right handiti pandida kuverenga ndata maassignment sei daunyora kuverengera zama mune mucharedza muredio munoita sei nhasina mari kapocket money kangu kandanako kekupedzisira ndakainda inini Sharon kundotenga ndinoita 3 days isingaryi kana chinhu asi ndakutonotenga radio ndinotenga maspika ndatenga maspika dakumboridza vamponzwawo vamboita test their own medicine ndoji mangari muzimba ndo tichi vambonzwawo ndokundotora chisipika rangu ndokudandaurira redhiyo ndakairidza vakatsamwa sikamboiti atsamwa ndakapana futi ndakazombobika chimwe chainhuhwa ndasingambochidye ndaingoda ngofikisawo because ivo pavaiita zvavo zvainakidza asi ndikaitawoka zvaidei zvaibhowa handiti ndozvakaitika ipapo ndopa ndakadzingwa zvangu handibodi kuti hama ndakadzingwa murumu ndakandatsodzingwa because ndandadandaura that revenge was sweet and sour it was sweet and sour ndakadzingwa aiva muzimbo ndakadzingwa masikati machena chaiwo ndakatoinda ndikatozotsvaga ndikambogara nemumwe mukadzi wekumalawi akazonditi mukadzi wemalawi bva azondichitsvaga kokuinda kazobva ndikaenda kugara futi neimwe shamwari yangu but landlord wacho wangu because apa ndakamirira kuinda kumba ndikazobva ndikaenda kunogara neimwe shamwari yangu musiti chaimo chaimo because ndakamirira mari yanga yanonoka kuuya manje saka panewo zvandaikwanisa kuita landlord wekushamwari yangu bva wati hatidi kuti murumu mugare vanhu 3 ndobva wanditi ibva ndobva ndatodzokera maki uyo wamaona ngari panapa ndo vakazonditi chiuya kunoku vaivaita zvechechi but papa nemaapartments saka vanga vaitama ndobva ndazoenda nogara kumba kwavo for like 2 weeks ndazotanga kutsvaga hangu basa ndozvakaitika ndatanga kuita internship so mangwana ndikuya I think mangwana ndasa fast forward ndangoskipa zvimadetails nabasa rese but ndaita in summary then mangwana I think what I'll probably do chauya neyekuti maybe kadhirama kandakaita ndichabatanidza dhirama randakaita pandakaitwa that op yekuti ndakaruma doctor nefirst time yangu yekuti lecturer vedu vakanditi vakazondiona hospital vakandikisa paforehead ndikafriza ngati jesu what's cooking chii chikuitika pano ndikambofriza ndikaningirikini zvezvo kuti hanzi uri muchipatara unosvoda zvezve ndanga ndisingatombosvodi guys panguva iyoyo apa pakaipa because unotanga fanira kutanga kudzidzira kufamba saka ndatanga kudzidzira kufamba ndiri ndega ndiriko ndakazviitira ndega toriwo chitalibhani chakatooma inini nditorimo muchipatara imo ndichifamba ndikazomboiswa ekira
ndikaiswa yakera inonzi ndikazoiswa chidzipi chakagara for a long time chiri apa chikabva chikati tsa chikabva neropa hospital. Yeah, saka ndo zvakaitika vaivalectura vaivalectura ndo zvakaitika ipapo. So that's why I always say, and I'll actually tell you my own stories. How you tag them, I just don't care. Ona manje ndakavaruma ndakagwadziwa guys. Maza ukaitwa operation especially nenda nemudumbu zviya mapatsi ako kumusoro uku unoita kunge wakunzwa kumwe wane imwe pati, kuzasi uku unoita kunge wakunzwa kunge wane imwe pati. Saka unofanira kutanga kudzidzira kufamba. Yeah, saka I think ndo story yangu yanga iri nhasi. Saka mangwana changoita kasamari mbichana kekukukuku ndobva ndaskipa ndobva ndaenda kupi ndobva ndabata yekuti internship yangu yandakaita. Ndairwadziwa vaida kundisimudza from chitray chimwe 1 kusa mune chimwe chitray. Saka ndaigwadziwa manje. Saka ndaida kuvamisa kuti musandiyekera, musandibata, ndikurwadziwa because hamusi kuhwisa kuti ndikugwadziwa, muona manje. Saka ndo zvandaizama kucommunicate guys, kana uri kubva kuoperation haumbozvihwi izvezvo. Saka ndaida kuzama kuita sei, ndaida kuzama kuvaudza kuti musandidhonza muchidero, dhonzai mushe, kana kuti dhonzawo zviri soft. Saka pavanobvisa mutray muya vaiva munhikini, ndakataura sarurai zuro kuti ndakaitwa operation yechuma, ndakaita chuma mudumbu. Ndakaita chuma mudumbu. Saka ndanyatsa kuti ndoramba ndichidzokerodza kuti I had a chuma mudumbu because pane vakandinyora kuti akabvisa chibereko. Saka inini ndikushitaurira ndega kuti inini ndakaita chuma mudumbu ikabviswa. Ndo yainzi chibereko iyoyo. It was a chuma yandakaita, benign chuma. Ndo yandakaita iyoyo. Waona manje. So ndo yandikuya ndichibata ndichidaridza. Kana pane vanozotuka zvavo vachishandisa izvozvo, no problem. But at least you heard from me kuti operation iyoyo yandakaitwa. Kumazi mari apinda papi? Hatina mari kumba kwedu isu. Hatina mari, tototamburawo kumba kwedu. Guys, nhasi ndapedza for today. I'm done. Mangwana ndochiuya ndichikubatira ipapo. Then from there apa ndinimo, I remember the 2 ladies vakatoshaika ndiripo. One I think angaita one anga ne colon cancer, the other one she was so nice. That lady ndiye akandipepa aiva ne colon cancer, ndiye akandipepa, ndiye andiwadzira mubhedha, ndiye andibatsira kana kufamba because ndasikagone kufamba, ndiye akandibatsira, ndiye aenda neni kana kutoilet ndasara muhospital. Then because kufamba ndasikazvizivi, saka kufamba unodzidzira kutofamba kuti 1. Saka ndaisikagoni. Saka mukadzi anga arimo anga ane colon cancer ndiye aipepa inini, asi aiva ne colon cancer, akazoshaika zvake. Then the other one ariwo aiva apa ndizokuti anga ne liver kana kuti kidney cancer as well here, handisi kuziva, but chandoziva ndichokuti akashaka zvakandirwadza mukadzi iye, anga ari opposite inini. So yeah, but handidi kureva nhema, tisingadi kureva nhema pazvamwari chaipo, as much as yes pachizonzi madrama mazimba uchi. But that time I have to appreciate. Inini kana ndakabatsirwa nevanhu ndinototaura kuti I have to appreciate. Panguva iyoyo aiwa ndovatenda maZimbabweans aiva ikoko, even nema classmates angu andaiva navo ndinomatenda zvisingamboiti, vakandibatsira. They stood by me, vachiuya kuzondiona, even because kwaiva nevekuSweden, Nepal, Myanmar, Bangladesh, Lesotho, Malawi, Eritrea, Fiji or Fuji, handichazivi. Then wekuSweden ndataura ka. Then malecturers vangu vese vakauya kuzondiona, saka
I have to appreciate. Pese pandakabatsirwa ndino appreciate. Handite mistake iyo. Ndinofana kuappreciate. Even though chizonzi pane kakusazonzwisana kwakamboizoitika kumberi. But at that time, I have to say thank you to everyone. Akandibatsirawo panguva iyoyo. Maona manje. It wasn't easy. And I remember ipapo there's that day. Ndaisagona kakuenda kuikira pavakauya ndo vakatanga kuti sei vaida kutondigezesa. Vaida kuti maclassmates angu vaida kundigezesa. Ndisingagoni kufamba. Because waiuya vanokucleana kavanhu vaya vekunoko. Maona manje. Saka ndasikagoni kufamba. Chisirwa tumasteps what. Saka ndo vakauya vakatanga kundiitisa izvozvo. Then even mauyu yangu aiva neuyu. I remember uyu nikirini rangu rakatozombodonha. Even yekera rinobuda pashe kai. Panguva yaunenge uchigwadziwa umbozvioni. Unobuda pashe unototasa divi because uri pain. Saka utombozvitarire zvekuti hanzi chichikuitika waona manje. So that's pretty much it. I think zvanhasi ndapedza guys. Ndokubata mangwana ndakuzokudza dzama rangu reipapa repa operation yangu. Waona manje. Right. Good night. Bye. Nasotombosvika 499 kandazviona zvangu. Thank you. What time? I think around time iyoyi yandaita iyoyi. Kutiyekera vanhu vekuyekera. Zvakangofanira kuti ndakuti I feel like vanhu vekwedu tinongotiyekera. Tinongotiyekera kana tichitaura something. Even ndichitoziva kuti ndikuti chii ndo zvatinotoita kutotiyekera. Then ndotoziva kuti vari kuri vasakati chakati. Saka almost 5 years. Like I said kuti handidi kutanga kumanyira mberi, munongotere mota step by step. Tichisvika kwese kwamuri kuvhunza ikoko ndichasvika kuma story times acho ese. Saka don't worry. Good night guys. I will see you tomorrow. I will see you tomorrow. I think mangwana ndo ndogona kuti ukatanza neimwe yandakazombogara nemunhu handisi ndikazonzi mbavha. Jesus is Lord. This country. Hands which visa? I think I'm going to go. Guys, good night. Bye bye.